hai musikana iwe uchakungotsvuna handiti uchingotsvuna vakomana kufonerai mai matawanirwe'Nyasha handiti zvekuti heki handiti hai bodo zvose zvanaka macheni une ipapo musikana tine 5 million votes here. Alright, iyo ndaiwana vakomana vafana veyouth handiti kuti 2023 5 million votes kuti titore vanhu vose vacho kumusangano werifa musangano wajehovha asi bodo tsvuna handiti tsvuna apo tawanirwe'Nyasha handiti zvakanaka pane shift Herd immunity. aibodos vik falls handiti musi watunya twalomba loko handiti parimisve takavapa 5 head immunity vanhu vose iwe gwari iwe baiwe handiti asi zvaringani tawanirwe'Nyasha tsvuna mabridge nemadams. aibodo mabridge tikuvaka handiti madhamu tavaka zvaita handiti kupfumvudza vanhu vakariya handiti asi iyezvi inyasha pamusoro penyasha nyika yerifa nyika yambuyanandi handiti nai vakomana mai mavafonerai mai matawanirwe'Nyasha handiti tasvika pane imwe nguva yataigwira nguva yataifara yatai handiti kuti nyika yerifa iwane kukura zvakanaka unovazotaura very good unogona iwe wariya nemabhiskits iryai iifara yenyika handiti nedhiringi dhiringi umwe chisikana handiti nekuti zvose zvaringana tawanirwe'Nyasha hai handisi pane chimwe nditombo ndichambodikwa kutouta mutimbwa ka kubata zvangu zvaringanaka asi usahla sakwadziwa nditi ndakabona yana mutongi gava kana airegai nekutawanirwe'Nyasha tingakuraitisana na mutongi gava isitawanirwe'Nyasha zvikoniso nyika ndedu hai unogona iwe very good andichitumidza neadhugi izvozvo kuti todinai asi haibodo pachina zvanaka naye vakomana zvaita here tindi handiti very good handiti uyai isaiekera ipapo very good Tawanirwe'Nyasha nokuti nyasha dzinenge dzatuwana nyasha dzenyika yerifa nyika yambuyanandi handiti very good unogona iwe kutofonera mai mafona good kuwa tiinozipa notapira asi handitadzi kumosva nyika yavo yanaka zvaita zvatendekwa handiti uchuda rimwe rebhiskits kwisi tichadla here ndoasi ndakaguta zanekisa zvako kuva kuguta ndichingoguta ndokupa rimwe zvebhiskiti handiti idla chisikana idla rifara yenyika kubva iko zvino uchingohla handiti vanovenga vachingovenga isu tichingoriya vanorodziwa isu tichingoriya handiti nyika ichiinda mberi nekuti zvaringana hai very good saka indoita handiti ndoita